Baba, imana baba mukangonzwa chuni inongoti ma suspect. Izwi pane manje raiti ragogodza izwi, ragogodza izwi, ragogodza izwi. Makatitumazeiko, ye makatitumazeiko. Izwiro panyamweda rakanga richiimba zvine rudzi zvaunosunzwa kuti zvinhu izvi zvabva kuna Mwari zvine rungoni-ngoni, zvakazara mufaro waMwari. Izwi hazvina mhosva kuti ndiMoses, hazvina mhosva kuti ndiManuere. Muna iro risangana. Muna iro rintima mune guva rangwe. Muna iro risangano. Muna iro rintima mune guva rangwe. Vakatumwa avo vakanga vachiimba zvinhu zvinonazonzwika kuti zvinhu izvi zvabhenedhekwa naAbrahama. Zvaverengwa kudenga kuti zviimbwe kunyika yevanhu vatema, kwete kuimbirwa zvii zvamune muchiimbirwa. Kutanga vanhu vambonwa wawa kumara vambonwa masese vakauya kuzokuimbira. Izwi rine imba rakatambanuka, izwi rine imba rakasununguka. Imbonzwa kuimba kwaManuere. Zvatinokunamata yatiri pasi pezuva tipeiwo mazimba. Zvakanatsotsetseka izvo, hazvina mhosva kuti itsvimbo mutauro. Izwo tsvimbo mutauro. Mbindimbindi yorira mizi mitatu yoboroka. Mbindimbindi yorira mizi mitatu yoburuka. Itsvimbo mutauro iyo, zvakatsetseka, zvakanatsotambanuka. Izwa hariimbe kunge vanhu vane magurwe pahuro, kunge vanhu vameza madzese bodo. Izwa hariimbe zvinhu zvakangouna-una, zvakangonitiniti, zvakangopwanyika. Izwi rakasununguka, izwi rakanatsotambanuka. Imbonzwa Erija. Israeri, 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 zita rababa. Israeri, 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 zita rababa. Izwi Erija iro. Rakati ini I am truth, I am chokwadi, I am ED. Handidya, handikurukura, handitandare nemashavi. I am truth, one day rich. Zvino ukazwa zvinhu zvinoimbwa kunge vanhu vambonwa musiya kana kuti kunge vamwe vanhu vafirwa. Aiwa, izwi rakaimba rine imba rakasununguka. Ingave hosana chaiyo. Hey, hosana. Hey, hosana. Hosanna, Hosanna. Kune zvinhu zvamuda kutiimbira Jeriwe, Jerika iwe. Zvokuti Betimaya, kambaira Beti. Aina Betimaya chainombokambaira tsvimbo inonzi Betimaya, itsvimbo inonzi Gabhureni. Haikambaire iyo iye, inobhururuka iyo iye, inoyerera semvura. Yakati ndichayerera semvura, ndichabhururuka senjiva, ndichataura murevo negomo nedombo shava, kudzama randasvika isipunga bhera, ndichitaura chandakatumwa naBaba. NdiGabhureni kauyu tsvimbo yeBetimaya yakaiswa mudzive muchitsime cheEsuro muna Jakobhe, yakanyururwa naMozisi. Ndoye akashandisa kurova gungwa rakavhurika, vaIsraeri vakayambuka. Haina chaiunombokambaira bodo. Nemashoko acho akatotaika, hazvina zvazvinoreva zviri kuimbwa izvozvi. Zvinhu zvinoisa noizi musangano, zvinopedza nguva yeizwi richida kutodzidzisa zvaro vanhu kuenda kudenga, zvinopedza nguva yeparidzi. Zvinoti kana zvabatwana naamai vanoita zvakataika, zvinoimbwa 30 minutes. Izvozviya zvinhu zvakanatsika izvozvi, vanhu vachinyeperwa, vachipedzerwa nguva. Tempas. Kune inonzi nguva tempas pachiratini, inofanira kuti ichengetwe pamasowe, yakanzi time range manisty. Vanhu vachipuwa zvinhu zvine rudzi, vachiimbirwa zvine rudzi, vachitaurwa mazwa ane rudzi, vachiiswa mumutsara weright dem, vachienda kumatare. Usatiimbira zvojeri izvozvi, zvinhu ngazvirambwe izvozvi. Zvine riba izvozvo. Vanonama, muchashongedzwa chiremba cheuma. Muchashongedzwa chiremba cheuma. Mambo imi vanonama, muchashongedzwa chiremba cheuma. Muchashongedzwa chiremba cheuma. Mambo imi vanonamata, muchashongedzwa chiremba cheuma.
Rajonge Rajiremba Cheuma Kamambo Imi Vando Namata Vando Namata Rajonge Rajiremba Cheuma Rajonge Rajiremba Cheuma Kamambo Imi Vando Namata Vando Namata Mujashonge zwa chiremba, cheumambo.